Kwapisa maiguru. Aiwa. Pisa kwacha kusipita kurupisa. Kwanziko nenyaya uko misangano wadaidzwa uko. Ino musangano andisikwenda. Nangweneni nandiendi baina. Takataura kuti ngawake zvima building zvekuitira musangano zuwa iri. Kwakunaya tinokuwara nezuwa. Chikirire pakati jemuripo. Halo. Halo, zviri sei kana? Komana. Titambire. Chingwa. Munotambire iko. Mauya nechingwa. Aiwa, tambirai. Aya, kuri sei kubasa kwa mamuri? Kubasa kwenge kuri nani esikani? Yesi muri sei kuti? Mushe muri right. Tiri right. Komana esikani maini. Tiri right hangu muri sei? Bozve kuti. Munoziva wakadzi wangu ndo zvandinoda. Izvozvi muchigara so muchikurukura muchitaura muchidai so. Hamuzvoni? Tinechida unetsandira neko. Aiwa. Ndozvitoripo hande zvamaidaire kuti unetsandirana. Aiwa, chicha munoda kunetsandirana chi. Tinashatinganetsandirana nesi. Kana nemurume wenyu ndobva ndanyatsa kufara manje. To dust kuti mwamuchidi nasi mota masiya kure kubva masifamba netsoka. Motikari papi kondasiya pagedha. Visa icho maiguru. Chine chisvosve visai mukola. Vanorumwa itaike kutswanyira. Kumana kwematadza kubvisa neiko. Vari kureshe. Saka zvandaita manje ndatakura munhu apa. Ndasaka ndazoshaya hangu rimwe dhora rekuti nditenge chingwa zvingwa zviri. Saka imi musamai guru munongoziva zvekuita mamunhu mukuru kai. Muchataurirwa here. Muchataurirwa. Regai ndinotora plate. Plate ibva watobata maoko uchada kutora plate yekudini. Bata mwana. Bata maimini. Nei guru chatokwana. Mukunza chimwe. Ndachati chakwana. Aiwa. Nei guru mungadipa slice 4. Yes, atinonana 3 here. Plus yo 4 zvochiti wewe. Nana ku 3 mukwana. Aiwa nei maiguru. Zvimwe zvacho munongotango pamuromo nezvisisina nebasa. Imimi rofu rese iri muda kuridini. Muda kuita sei nerofu rese? Ndinana 7. Inino ichi 8. Kumana. Aiwa hapana 3. Hapana chingwa chatengwa nemurume wedu tese. Chingwa ngachigoverwe half. Zvewana zvabva kuma mutadza ngowirirana here nayo mwana. Aiwa baba vanokuzwa muchipopotedzerana chingwa. Half nemunhu anana 3 ndinana 7. Inu ndinoona wokunzwe muchipopotedzerana chingwa. Chingwa changu half chakakwana. Pauri tinotorana half zvakafanana. Saka iye anotora rofu rese ini kwapuhwa ichi chine kuti anzi ndine vana 3 chete. Imhosva here kuti ndinoziva family planning. Imhosva ndinoziva family planning iye ake anoda kuzvara. Inini ndakasvika pano musati mazikana kuti mushaya pano ndikazvizvarira vana vangu. Ndizvozvo saka ndipeiwo chingwa changu inini ndiri kumusha muno. Wait. Ndoda chingwa changu chakakwana chinoenderana neni semukadzi wauyu. Munondinyadzisa imi wokunzwe muchipopotedzerana chingwa. Ndiri kutotaura baba handipedzi uyu Christmas yese nchitama njidya kachingwa kakadai bai. Christmas waida uya mazuva mangani? Tiendai mobika tea, moita 1-1. Mobika tea momwa tea. Chingwa ndimatengere slice ndinana 7. Kuenda kamaiti ungondobika wakanyarara. Baba handibiki ndakanyarara gozi zvizhinji zvinoita maiguru ndichinyarara panapa. Nini ndiri mukadzi wako. Uyu mukadzi wako tinogowana hafu yeupenyu hwako. Handiti hafu nemunhu nana 3 ndinana 7 handiti bodo. Nai. Handiti hafu. Nai ndo zvamafunga. Ndo zvamafunga. Inini manje Christmas ndiri kuenda nemurume. Kupi? Ari kurara kumba kwangu. Ndiri kutamba naye Christmas. Gari usizoti arifana kwenda kumba kwani. Anditi ndo pamurifana kunga muri mese Christmas neti. Baba this Christmas uri kurara mumba mangu. Anditi zvekuti riri kuna Michael. Juti. Makutora nyaya Juti. Andi wadya chingwa. Ini ndiri kudya murume. Zvapinda baba. Zvatopinda ini ndiri kutora murume iwe unoita zvechingwa. Zvimba zvikuru. Hapana. Kubva uchiendepi shamwari iwe. Christmas uri kuenda neni kumba. Uda kuendepi? Gara pasidzi kama kuti tyo. Hapana kwamuri kuenda baba ini simukai. Titoenda kumba kwangu. Inini manje kana makundidaro so manje kai ini makundi. Kumba kupiko. Nai. Chanesa. Kumba kupiko. Ari kuenda kumba kwangu. Hazvina zvejana maiguru matora chingwa. Chingwa chapinda baba. Aiwa matora kachingwa.
ini ndinotorawo murume manje mukandidaro manje kana ine zvandakupa izvo handigutsikani nezvingwa 4 izvi mikutora zipepa rese aiwa zveshamwari uda kuendepiwe saka uda kuendepi inini mukandida iso manje kana mamudaita hafu hafu nene pachingwa here exactly hafu hafu ndichamudesa kuya nezvingwa 2 zvichizvi andati ndatakura munhu wani here mari ndiye munhu andatakura wadi kumboregera asi mainyasha wani panapa kuda kuti rwisanisa nyaya iwewe kuda kuti nyaya yechingwa ai imi wakadzi imi munonyepera kusawirirana imi muchindirongera kudai so maiti imi mainyasha kaini wakadzi ava waka iwe Discuss TV, inonakidza zvekuti